Maita enyu vadikani kumuzinda weushe vari kuchidambura chirongwa kunzungu nekunyimo. Munozvigona here vadiwa tariri tikauya kwamuri zviri kungoitika kuno Kobulawayo. Regai timboenda kune vadikani tinzwe makwikwi. Upenyu hwemakwikwi huri kutisiya tiri parinane here kana kuti tapunzika? Ndomboenda pane muroora uyu. Makwikwi anouya pakasiyana siyana. Isu tichikura nguva yedu zvainzi munhu womusikana unongoti hongu kana kuti kwete kuti ave mupfumi kana kudhiraivha shoroki. Nokudako kuti paiva namakwikwi ekuona vakomana vanga vakadzibata kuti ndikati hongu ndichapinda mumota here kana kuti ndoramba ndichifamba neshoka upenyu hwangu hwose. Saka makwikwi anoda kuchenjedzerwa chaizvo, vanhu vasvunure vaone kuti pauri kumhanyira makwikwi acho chinanga chacho ndechei. Izvozvo mashoko akanaka vari kutaura nhai. Apa vari kupa chenjedzo yekuti musazodira munhu mota yake, musazodira munhu mari yake, musazodira munhu sutu yake. Ikafuma yarumwa nembwa, sutu ye munoita sei? Kana motikari ye ikafuma yafa munoita sei? Zvanzi ida munhu wemukati. Ndomboya kwamuri sadadzoka kuchikuva? Mina bengifuna ukuthi ukuncintisana kuqhakathekile. Njalo ukuncintisana vele kukhona yonke indawo. Loba singaze sithi kubi ngaze sithi kuhle ukuncintisana kukhona. Emaseleni bancintisana ukuthi mbano tshontshe kakhulu. Abayenza isexy bancintisana ukuthi wena uyakwanisa ukwenza isexy kakhulu. Ukuncintisana ku everywhere. Uyeza umama esithi mina eyami indoda ayenzi kuhle empedeni. Uzomnye sithi yami yayenza kuhle. So ukuncintisana vele it's everywhere. Ngeke sikufake sithi ku positive or ku negative. Siyakuhlanganisa konke nxa lincintisana uthola i-answer e-positive noma e-negative, but ukuncintisana it's everywhere. Ngiyabonga. Ndizvozvo mashoko makukutu. Iyo nyaya yemakwikwi iri kwese. Zvakanaka zviri kukwikwidzwa, zvakashata zviri kukwikwidzwa. Saka isusu tine upenyu here hwekukwikidza zvakashata tigokwikidza zvakaipa? Ndozvatiri kuita here? Kana tiri kuzviita tiri kuitireiko? Vamwene sandadzoka kuchikuva? Ndinoona makwikwi chiri chinhu chakanaka, asi chinogona kuva chinhu chakashata sekutaura kwaita mumwe mutauri. Chinoda apa ngechekuti isu tinzwisise kuti iko kuti makwikwi kunorewei kwandiri. Kuti makwikwi kazhinji kana tichikutora tinotora zviri zvokuti ndini ndinotofanira kukunda nekuti makwikwi. Asi kana tichida kutarisa makwikwi nenzira yakanaka, makwikwi chinhu chinofanirwa kuti simudzira, hachisiri cheundini kuti ndini ndinotofanira. Nekuti chikaita cheundini ndipo panozouya kuti chive chiri njodzi kwatiri zvakare kune mubanzi wedu. Nekuti kana ndisini ndakunda ndakuzvibvunza kuti uyakundirei, ndo panouya kuurayana. Asi ndikachitora chiri chinhu chekuti chinoda kundisimudzira, ndiri kuzotarisisa kuti ko mumwe wangu azviita sei, neniwo ndosimudzika. Mashoko makukutu echenjedzo. Vazviisa pachikero chakanaka. Nekuti mumakwikwi imomo ndo matinopondana, nekuti tinenge tisina kuhwisisa kuti tiri kuitirei makwikwi. Asi kana tichida kusumudzirika tinoita zvinhu kwazvo. Ndouya kwamuri wamabasa. Muri manzwa zvataurika. Chinangwa chinokosha. Ndingati nini sekuti majaya paanenge achinonyenga pachindero rinonzi kukhombisa. Intombi imalaphana amajaha emahlanu ancintisane. Baqala batshela ukuthi wena ugqoka kanje wena yenza kanje bayenza amajimbe bonke sebezanekana ke ithuba intombi ikhangele okuqala yeqe ajayiva chayela kwenzayo abuyele aniko omunye la yeqe enza istyle yakhe bathi sebegide bonke sokuzathiwa wena nkazana khetha komthandayo. Unkazana uzakhangela konke lokho azibona ikokhona abona ukuthi ufuna ukwenzani abe sekhetha lo amthandayo. Pho ukuthi babona ukuthi ukhethe uphi uzamela akhombe phakathi kwabanengi, akhombe lo okhonjiwe ikokuthiwa ukhombe mina
nxa sekhombe mina kangisaqhubeki phambili ngokuncintisa sengisithi lanxa kade ngilokunye ngilakho sengizanika abanye ukuthi hayi lina selingaqhubeka ngoba nxa suthe wathola okutholileyo ungaqhubeki usiya phambili nxa sulomkakho ungadingela abanye abangakatholi kholisa okungokwakho buko kunengi kodwa pholisa isicathulo sakho ndizvo zvomashoko akanaka ari kutaurwa nababa 9 vari kutaura machinda 5 ari kutarisa musikana umwe chete. Vasikana ndizvozvo here? Ndizvozvo here muri kungoseka hamusi kutaura ndozvatakaitwa noti kana isatiri vasikanawo futika. Vakomana vanorwirana ka asi unototarisa ka pakusarudza pai kuti uyu wamudirei ikoyu uyu wamudirei ikoyu. Sarudzo ngaive yeupenyu nekuti kana iri sarudzo yekuti watsvaga mukadzi watsvaga murume ndezveupenyu. Ndombuya kwauri tu. Inini last year ndakarana for SRC president. I became the first female president at that point. Wakaitawo kutanga mutungamiri wapresident. Wekutanga musikana mwanasikana chitora chitanda. Ndo atinenge chiti makwikwi ane nezvakanaka. Then kune makwikwi aya anotozotituma kuti chitita zvinhu zvisirizvo. Ndaita diploma re-electrical engineering. Class yedu ine vasikana va2 pavakomana 17. Magetsi ayo. Vakomana vanenge vachita kukwikwidzaana. Ende panenge pakaipa. Uchiona kuti metsi dziri kugosha. But semwana musikana unozviudza kuti inini ndinofanira kubudirira pasina kuti ndavhura rangu sketi ndavhurira mudzidzisi hembe kuti andipe maki. Ngandikwikwidze mune zvakanaka ende kuti pandinochibata chitupa ndichibate ndichipemberedza ndichiziva kuti idikita rangu isimba rangu naMwari wangu tichitungamidzana pakuita mune zvakanaka. Uyo musikana muombirei maoko. Ndazvifarira ini kukwikwidza nepfungwa dzako, kukwikwidza nemwoyo wako. Vamwe vari kukwikwidza nebonde. Zvino kana waona chitupa chebonde ndopaunonoti basa rako rokutanga nzi vakasana magetsi. Hauwaziveka. Hauwazive. Ako magetsi akanga ari uko aya. Andiitika saka ngatiitei makwikwi ane upenyu makorokoto. Ndinoziva kuti uchaenderera mberi. Akati ndiye musikana wokutanga akaita mutungamiri pane zvakati. Utungamirika hunoda zvataurwa naamwene vangu ava kuti kana mumwe akanga abudirira ngatiregei kugodora. Handiti kana mumwe akabudirira ngatiregei kugodora nekuti tinopedza nguva tichigodora kuti ndo vakawana basa iroro ringadai rakawanikwa nini. Zvataurwa nemwana wangu uyo kuti ndo panopedzisira vanhu vakutsvaga zvisingashande. Zvekushandirwa hazvishandi. Zvekutsvaga kwana mbuya amudhachi hazvishandi. Mfundisi ndo yakwamuri. Maita yenyu Dr. Chisama. Makwikwi anoda kuongororwa nokucherechedza. Onko. Nguva inokosha. Zera rinokosha. Zera rokuenda kuchikoro rinokwikwidzana kukunda kuzvidzidzo. Kana vava vana baba nana mai vava mudzimba. Ngwarira kuti sekuru nambuya vakazosumudzwa vakanogara kudzimba dzepamusoro-soro. Iwe ukasara chawasarira inguva yako isati yakwana. Shanda zvinoringana nenguva yako. Urege kukwikwidzana nevakumhanya nemotokari. Nokuti mumwe nomumwe une nguva yake yaanayo panyika pano. Asi ukashanda nenguva yako, uchifamba nenguva yako, unogona kuzosvikawo pasvika kana mai Chisamba. Upenyu hunoda kukwikwidza. Vaombirei mufundisi naye. Mufundisi vari kutaura kuti zvese zvine zera nenguva. Inini tinoti isinoti kudzidza hakupera. Nditika pandiri pano ndikaendawo kunotamba kunopinda chikoro kugrade 1. Ndingaswerawo ndichitozviridzi nopapa mapapa ndakutoita privately. Handitika saka usasiyiwe nenguva. Nguva haifushwe. Ngasangane muchikamu chinoteera.